Zviri sei guys, nhasi ndiri kuno kuGlenora Sea. Inini ndakatsvaga budha ndandikura nhima budha ndakakutsvakai mushure mekunge ndaona imwe post yavakanga vakaita paFacebook. Ndobva ndafarira ndikati budha vanogadzira kana kuti vanoita zvekuita zvehanga kumuno muHarare. How come? Because hanga dzinoita zvekubhuruka. Saka ndobva ndavaconducta ndikati bhudhi vangu, tell me about hanga. Ndoda kuuya kuzokushanyirai. It took long unfortunately because vanenge vanonibhodha vachifamba zvisingamboiti. Saka bhudhi makadi zvenyu? Tirikwedi makadi kwazi vaivateerera. Imi bhudha kuti mutiudze zita renyu ndimi ani, uye munasogara panapa mucha zvehanga here kana kuti kune kumwe kwamunodzitora zichiuya kuno? Inini zita rangu ndinonzi Nyasha Mashu. Ndinogara kuMuzarabani. Ndokwandinoita maprojects angu epoetry, indigenous poetry. Hanga, maducks, Moscovi, ma-indigenous chicken dzekumusha dziya dzinorarira kwete dzimwe dzine mazita dzechirungu. Kunoku ndinongoya for market. Handigari kunoku zvakanyanya, ndogara kumusha. Saka kureva kuti kuMuzarabani muchandikoka? KuMuzarabani chakukokai? Handiti? Tinoshuvirira kuti musvike. Alright. Ngatitangei panapa. Ndiri kuona paine mataipi nemataipi. Handiti? Saka tatanga mataipi. Nekuda kwei muchishandisa zvinhu zvakaita sezvizvi zvitaipi? Ndikuona kuti neti yacho akasiyana nemamwe maneti andikamboona. Nyaya iri apa ndeyekuti ndenichiitira transportation. Ndikatakura zvinhu zvangu zviri mumaneti aya, kana ndichinge ndakudzokera kumusha ndinodismantla, ndotakura neti netumwe tumasimbi twemaangles, zvimiti zvindorasa kuitira kuti ndisanetseke nenyaya yetransport pakudzokera kumusha ndichitakura makeji mahombe anenge asina chinhu. Saka ndinofolda ndodzokera nazvo zviri portable. Alright. Ndiri kuona kuti kune iyi yakaita obvious tinoiziva dziri kumamisha iyi yakaita zvidodzi zvakawanda iyi. Koita ichi haisi hanga iri dhadha iri. Alright. Muzara nhasi ndangouya nehanga dzine kala imwe chete. Handina kuwana, kune dzimwe dzegrey, kune dzimwe dzewhite, neidzi dziri ordinary. Ndidzo dzandauya nadzo nhasi. Handina kuuya nemamacolors, ndangouya nedziri ordinary chete. Saka dziri ordinary dzodzichii mazita? Idzodzi ihanga dzese, asi kuti pahanga dzepamusha unowana paine dzimwe dzitori complete white, wowana dzimwe dziri grey, wowana idzi dzine kala yeoriginal yehanga chaiyo, asi dzese dziri hanga. Saka lese apa paitongoti itori order ine vanhu vakatoti toda hanga isusu kuno kuHarare? Yes, iyi yanga iri order yese zvekuti ndakatomirira varidzi vadzo kuti vavezocollecta. Ndo chine chiri chishwiro changu kuti kana vanhu vachinge vaisa maorders vangokurumidzawo kuita sei kuuya kutora zvinhu zvavo, so that inini ndisagarise kunoku uye ndisadzigarise panzvimbo yakamandikana kwenguva yakareba, dzingosvika nekuenda to the new home. Alright. Asi apa ndiri kuona sekuti mune chinhu chekuti chikutofeedha, saka dzechitongofeedha all the time. Ndienda kutodzipa chikafu futi kunoku kuitira kuti dziraramewo sezvo zvinhu zvinorarama ka. Ndeifanira kunge ndichidzipa chikafu, asi shiri yangu ndeyekuti zvinhu ndichinge ndangosvika kunoku varidzi ngavauye vatore kuitira kuti inini ndikurumidze kufamba uye shiri dzedu dzisanyanye kuita stress nekuvharirwa nguva yakareba. Alright. Saka ikoko kuri kumamisha because ndikuona type anenge mapfunde chii? Mapfunde ndiwo andinofidha nawo. Mapfunde ndine imwe mix yandinofidha nayo zvakare, asi kuti pazuva ranhasi handina kunge ndiinayo pano. Inenge ine paFacebook ndinoadvertisa yakanzi kumusha mix. Ine mhunga, mapfunde, makoko enzungu, salt nechibage. Izvo ndakato ndibatsirane nevamwe vangu vari poetry vari kuremerwa nechikafu kuti chiri kudhura, pandamixawo mix yandaishandisa kumusha, saka ndenichitengesa zvakare $4 per bucket. Alright. But apa pakandikuona mune huku idzidzidzi, ihuku dzechibhoika dzekumusha? Idzi ndedzedu dzekumusha, itori order. Pane imwe customer yangu eSingaporian ndiye ari kuda huku idzi nedhadha iro nedzimwe hanga ndedzekudya, saka ndangoya ne2 nekuti yanga iri order ine 2 chete. Vanhu vekusingapore vanodya madhadha? Vanodya maducks. Ma-Asians, ndingangoti ma-Asians vanofarira maducks. Even ma-Chinese vanofarira maducks zvakare. Ndeshuwa icho. Saka kureva kuti panapa muchitobva pana makutongoenda nehuku dzavo nehanga. Saka ichi chikeji chemuSingaporian ichi?
ichi keji ichi. No, I mean like zvese zvinokati ndezvake tichawedzera neducks imomo. Wow. Vanhu vanoorder zvanoda zvinhu zvenai muSingaporian 1 2 3 4 5 6 7 vanhu vanotoorder even kuma 400 300 beds. Oh, alright. Saka let's say hanga 1 nemuchiita mari. Hanga 1 inoita $6 asi pamazuva apera aya ndambe ndichiita $450 because dzadzichiri diki asi kana ya full grown last price yangu $6 ndiko pandinoita. Idzodzi dziri kunzi itype inonzi full grown here kana kuti inonzi idzi dzato full grown idzi but nekuda kwekuti vanhu havakaisa order ndisati vakaisa order saka ndakavaigira dziri pa $5 asi inini last price yangu $6 ndo mari yebasa chacho. Wow. Saka zvinhu zvakanaka kaisi. Saka ndapa mamwe mashoko amungati zvoni munoda kupa kune vanhu vazhinji in terms of this business ramukuita. Let's say kuda kuti mumwe munhu unotoziva kuti kune hanga dzandokwanisa kuwana mungati kudini pamusoro pemaproject akaita seiwaya. Mashoko angu inini ndeyekuti ndichitanga business rahanga ka ndakafunga kuti ndakatarisa kuri kusaidi health wise ndikati ndoda kukurudzirawo vanhu kuti vadye organic meat. Saka pakudya organic meat ndakachuza hanga. Vandati ndoda kutorawo hanga into a better level handiti maona kuti vanhu vadye hanga because you find out kuti pane mumwe munhu asati ambodya hanga pazuva ranhasi. So hanga it's natural taste and haizi organic, hapana machemicals anenge ashandiswa. Saka ndikutasira kuti vanhu kune avo vanofarira kudya maorganic foods handiti vanga vachindisapotawo nekunditengera. Ndoziva kuti sezvandiri mukuona ndichiri a small farmer capital inenge ichinetsa but kuti nditi ndiri kutsvaga munhu anondipa capital zvinhu zvakaoma nezvinhu zvakaomera munhu wese. Asi kune avo vari kuda kutenga ndinoti vanokwanisa kundisapota nekunditengera kuti ivo vachiwana zvavari kuda ini ndichiwanawo zvandiri kuda and then ivo vachifara ini ndichifara ndo business rangu rokura. Saka in other words hanga inotesta senge chicken. Hanga inotesta kunge chicken because it's same family. Same family zvinozongoti siyanei mbijana even pacolor yenyama inoti siyanei but it's like same family hanga nehuku. Saka imimi hamusati matofinwa nadzo here like mogara munadzo everyday? Isusu hanga togara tinadzo. Mazai kana dzakukandira hamuzoadi. Saka chava aiwa kana nguva yemazai yasvika tinokukokai kuti musvike padanga chaipo chaipo muzvionera mobva mazvionera mondipa tokupai komune masvika kapadanga masvika pamusha uya. Saka like let's say muchigata I presume kuti muri kudzichengeta kumuzarabani ndapi mamwe machallenges amunongoda kuti munombofesa kana muchichengeta hanga dzenyu kumuzarabani? Machallenges ndeyekuti sezvo tichiri varimi vadiki tine tisina mari yakakwana yekutenga chikafu dzimwe nguva senguva yezhizha yaye unenge usina mari yekuti utenge chikafu chekufidha tuvana turi tudiki kana proper housing zvimwe zvinhu zvinokudzikisira pahatch rate kana kuti incubator yekuti uheche mazai because kana dzakuleya dzoleya panguva imwe chete mazai akawanda. Saka panguva iyoyo zvinhu zvinombotiomera. Incubator ndakatenga kit so far incubator kit so ndiri muurongwa hwekuti ndigadzirire frame nemashelf kuitira kana nguva yacho yasvika ndinenge ndine incubator. Kozoitawo mamatambudziko akafanana nekuti kana dzakura kudai customer inogona kuorder kuti shamari ndiunzirewo hanga 100. Waunza hanga 100 munhu uyauya anobva anonoka kuya kucollecta. Pakunonoka kuya kucollecta zvakureva kuti ndakufanira kunge ndichidzipa chimwe chikafu futi. Kana kuti munhu ndasvika muHarare anobva azoti nditakurire uye nadzo futi kumba kwangu. Indamboisa transport yekusvika muHarare munobva achiuya futi kumba. Saka unenge wakuwedzera maexpense. Saka ndinotasire kuti kune avo vachange vachida kusapota business handiti kana ndichinge ndauyawo kuHarare iwo uchiisawo chido chekusvikawo pamba kana kuti iwo kana usina time yekuti usvike hako ndozvinzwisisa zvine chidawo kuti ndikavhawo transport yekuzobva panapa ndakuya kumba kwako nemaboxes like muri kuona makeji andinawo. Munhu akati ada 50 zvinezvi zviite kuti nditore mune 100 ndobva ndatora chese ndoenda nacho zvine zvakudawo mabox. Saka zvine zvakuda kuti
munhu achiisawo mari yemabhokisi ndoendesa sezvo tichiri kutanga tisati taita mari hanzvadzi yangu. Alright. Saka ino manje kana makuzodzitakura ikoko kuendesa memodzisa pai muchisaga imomo. Aiwa, kana takuenda kumakastoma tinotenga mabhokisi tobva tabora for ventilation then tobva taendesa kukastoma. Aiwa, zvina kushata. Saka in terms of nikirikini kuti kune umwe munhu izindi kudzidzisa kuti munoti machallenges but kune umwe munhu wekutoti anotofunga kuti upenyu hwaoma kusvika pekupedzisira achatokwanisi kana kufunga chimwe chinhu kuti ararame. Munhu iye mungamuti kuti aiwa, upenyu munhu ngaatirege kusvika pakuzonyanya kupererwa neupenyu. We have to think outside the box because kuita business kana rafa nehanga hazvidi capital yakawanda kuti utange. Unotanga nepadiki pauinapo ipapo. Ukatanga nepadiki pauinapo zvinhu zvinoita zvichiimprove mbijana ngambijana. Kana waitawo mhanza yekuti zvasumuka kawani ndiwewo, asi ngatidzidzei kushanda nesimba kuti zvinhu zvichisumuka mbijana uchidzidza uchimbodona uchisumuka uchidona uchisumuka ndokudzidza kwacho kwatinoita tichitofamba nebasa. Saka apa tingatongoti maane nguva yakadii chaiyo muchiita iyo project uye makatanga mune ngani hanga dzenyu? Inini ndakatanga nehanga 5 mafemale ne2 majongwe. Ndokubva ndaicha first batch muna 2019. Ndobva ndatanga kutengesa machicks at $3 ndichisangana nemakastoma kumbare pafilling station yeengine. Then ndobva ndaona makastoma angu akuwanda, vandatanga kumotivheta vamwe varimi kumusha kuti chengetai hanga ndinozi ndichikutenga kwamuri ndichiendesawo kwandinoendesa. Saka kubva 2019 ndiri kungoita zvehanga. Ndonga mukaenda paFacebook mukatarisa kana ngoti Ginfowl for sale munoona zita rangu richibuda kakawanda. I think paFacebook ndogona kunge ndiri mumwe wevari pamusoro vanotengesa hanga. Ndoda pane zvandada kubvunza futi kuti zvekuchengeta hanga zvine zvekuti unogara kudivi rekumuzarabani here ndokukwadzisa sokuita kana kuti nyange uchibva kwedu kumashingoko unokwanisa dzongwasa ngoita futi kana kuti zvezvo zvekuti dzine nzvimbo ndozvada kunzwisisa ipapo? Aiwa, ini ndinoona sekuti hanga dzinongoita kwese hanga dzinoita kwese nekuti ndine macustomers ari kunzvimbo dzakasiyana dzimuno muZimbabwe vari kutenga hanga vachidziendesa ikoko dzichitokandira vachitohecha dzichiendera mberi. Asi kana pane wani mubvunzo wekupedzisira tichikombera kuti kuchengeta hanga nekuchengeta kuti huku dzedu dzedze ndedzipi dziri expensive kuchengeta pakati pazviri zviviri? Ndinoona kunge huku dziri expensive nekuda kwekuti dzinozoda mishonga yakawanda. Hanga ikangodzimara yasvika pa1 month kashoma kuti hanga ichifa kana kurwara. Haina nyuka so haina zvirwere zvakawanda hanga. Saka hanga dzakachipa kuchengeta. Aiwa, saka vanoda kukubatai vachida dzimwe hanga kwamuri nemadhadha avo kana nezvimwe zvinhu vanokubatai panhamba dzipi? Vanondibata pa0771 724 871. 0771 724 871. Aiwa, tinozvitenda. Ndafara chaizvo zvokuti dai ndazvati kune makara akadai kuda nhasi ndaitenda nechibhokisi handiti. Saka ndo zvese ndanga ndangoyera zvomukati mevhidhiyo yangu ndichakubatai zvakare pachikamu chinoteera.